Another program, another day. We're on Sly Media, your favorite online television. My name is Robert Tafumani. Thank you very much for subscribing to our channel. Thank you very much for liking or following our channel so that every time we are live on air, you will never miss some of these exciting and informative programs. Remember also, we are live streaming on several social media platforms. So if you get us there, just do the same. Click that button so that every time we are live, you never miss this. And remember also to share to some of our programs. What is it that we are going to talk about today? We are going to talk about a community that has faced a lot of challenges. Why? Probably because there's been a lot of misunderstanding. Or is it because you lack information about this key population? Which population am I talking about? We are talking about gays, lesbians, transgender, and bisexual. Kune vamwe tichitaura kuti munyatsonzwisisa tiri kutaura nevanhu vamunoti kana muchiona motanga kutaurira pasi pasi muchiti hona ngochani iyo. Ndoziva kuti ndo word ramunonyatsoziva nezvaro. Tichanzwawo zvakare kuti iro word irori rakambobva nekupi? Ndere kutuka here? Ndiani akatanga nekuti ava vanhu ava vanonzi ngochani? But muchirungu, as I've said, my gays, my lesbians, my transgender, and also bisexual. This is the community that I'm talking about. It's key populations. But why is it going to be interesting? We have a guest that has seen it all. Why am I saying this? All is because he has been in and out of one of Zimbabwe's prisons. Let's have more from him. How are you? I'm good. Munhu ari gudhuka anoonekwa nekunyatsisa mike padhuze nekunyatsotaurisa. Handitika ngatisunungukei titi mustudio muno mumalights yetu akangoita kuri sei kunobviwa. Handitika mazvita wakati waya regai ndiuye tichimboti taure nezvema-key populations. But tinyanyotariisa mumajeri matambudziko arosangana nema-key populations. But tisati tapinda munyaya iyoyo, munhu anonzi mazvita ndiani ende akamira sei? Alright, inoitwa mazvita Ruwambara. I'm from Rusape and I'm a transgender. And ndakakurira munzvimbo Christian yevanhu vanonamata. So ndo pandakazozvona kuti I'm a transgender. But it's not allowed in Zimbabwe, but because of try kuzvihaita zvatiri because of asati zvakunyatsota sekubvumirwa. So ndo zvandiri. Alright. Kana uchiti inini I'm a transgender, unenge uchiti chii? Alright. Because ndoti Robert ini ndiri murume. Handikuzoona. Iwo mazvita ya transgender. Chinonzi transgender chi? Kwandiri it's very simple kuti munhu vanoona identify kuti mukomana murume. Iwewe manje kana uchiti you are a transgender, unenge uri munhu akaita sei? Transgender munhu mukadzi ari murume ane ma-feelings echikadzi. Ndiwo anonzi transgender, kwaye anonzi trans men. Yeah. Handiti saka iwe are transgender. Yes. Uri murume yes. ane ma-feelings echikadzi. Yes. Wazviziva sei? Ndakadzidza paSt Faith. So in secondary yangu. So ndakatanga kuona like zvaitwa nevamwe, ndo pandakatanga kuadmire like chino ma-parts. Ndo pandakazoona kuti inini ndine ma-feelings like kuda kurara nemurume. Une ma-feelings ekuda kurara nemurume? Yes. So ndo pandaka kuti ndiudze kufamily zvazvo is very difficult kuti ndiudze ndo zvandiri. So like munhu andaishare ma-problems nawo like ndi mbuya wakabara mai vangu ari ku-UK. So ndakavaudza zvikanzi it's not difficult zvakutaura sendakambozvinzwa muno. Mira wakanoti chi kuna mbuya? Ndamawedza wakasokutaura kuna mbuya makatarisana so muzukuru nambuya so. Alright, ndakanoudza kuti inini tinoita zvichisikana. So mukukula mambuya vangu kana kuti everyone yokumba yangu kuti izvi zvaunongoita zvisi zvikuruka kana zvikutsvaira anything unoita kunge mukadzi. So like zvinhu zvingori mukura kwangu zvinhu zvandaingonzwa zvitaura nevanhu like mucommunity. So ndo pandakabva nangu kuti ndo zvandiri. But okay, tiri mucommunity pavaizvitaura handiti wainzwa sei iwo kuti vachikuti
mazvita undange mukadzi chichi wainzwa sei? Ndiri mucommunity kuti vanhu vazonyatsotange kuziva ndatopa university ndopa wakazotanga kuziva kuti this person munhu uyo ingochani. So ini semunhu ndisina kunyara kana kuti because of ndakambofight 2008 pachina the former president Mugabe. So pakamboya masiyawo like vachititsvaga vachiti pane magezi ari kunetsa marisari. So I'm the one wacho because ini ndindailita maprograms esemagezi. So mainetsa maita like vaingonzi kune magezi ari maita ma-awareness programs. Programs. So in that time ndakabva ndo pana ndichiri kugausi that time ndichiri member wegausi ndisati ndabuda kugausi pataenda kugausi zvikanzi now we don't have a shelter kuti tikutase tikubatsirei. So gausi inobatsira but because of that time kwakusina like ndopakabva ndatiza kuenda kuSouth Africa. Ndaenda kuSouth Africa ndanosvigara neorganization inonzi Desmond Tutu. So Desmond Tutu inobatsira members of LGBT community. So ndopatakatanga kugara tiri kuno kuti chifona nichinzi musauye zvinhu zvakamira zvakadai. So like ilife yandakararama kuti yakaoma kuti nanhasi yakachaoma because hatisatani that permission kana kuti so vanotya kuzvibudisa. Ngatidzokere kuna mbuya. Okay, so ndaudza mbuya wabvoni andati ndakunzwa mashoko akaudza mbuya sekuru ako nhasi uri kunitaka undudza for the first time. Okay, so mbuya wakandiudza kuti only one son mumba mamai wako. Wakanga wati chii kuna mbuya? Ndakaudzwa kuti ndangochani. Oh yes. And he said hatisati ndakambozviona mufamily. Ungori makore mangani po? Ndani 15 years. Nditi handisati ndakamboona zvinhu zvakadaro sesatanism. So mbuya wangu like is a Christian munhu anonamatira. So wakabva nditi zvinezvi zvoda kunamatira it's fast. So ndakabva tanga kuita zvinhu zvokutoti toda kusanyatsowirirana nambuya mani zvinhu but ini ndichifara that industry yayo. So ndiri momo vaingozvinzwa kuti ndo zvari kuita but vaingondibvunza ndobva ndakutadza kupinda ndotanga kuchema. So ndichikura ndakanoenda kuSolos University. So ndoSolos University ndikata degree tourism and bachelors. But my wish ndaida kuita degree HIV and AIDS counseling supporting groups. Like ndaida kubatsira vanhu mucommunity vanoabuswa kana kuti magender violence anoitika ndo yainanga but yakanangira kuLGBT community. So ndo pandakabva ndaita uyo ndapedza madegree angu ndo pandakazoti like kumba kwetoita anonzi mafamily together ekuti tinoungana ndo pandakazobuda pachena mai vangu understand because kuUK understand flag yeLGBT community. Vonditi saka wakavati chini ndanzwa mawedza wakaudza vandauza ndikati now inini I'm gay. Zvikanzi wadi kuti waita mukadzi waita mhuri ndo shwiro changu zvauri wega mwana. Pandavati ndo choice yangu yandasarudza maybe inoenderana neni. Vonditi so baba vangu namai vangu vakaseparatana because mai vangu vavazosiyana. Vonditi enda kunoudza family yekwababa wako. So pandakanoudza nababa mukuru kuSouth Africa he said it's your choice because now you are under 18 years unoita zvaunoita sei zvaunoita kuda. So ndakabva ndati bamukuru vari South Africa. Yes. Ndoko vanovaudzira vari. Yes. So pandakaudza vanditi ita zvaunoda because ichoice yakwakura. So pandanoudza mama kuti ndo zvatase zvataura bamukuru. Zvikanzi okay ita zvauri kuda. So in my wish like pandakaenda South Africa I was want to be a transgender kuchinja but because of it's a long process. Yes. Kuti unzi wakuchinjwa kunoda ID unoda kuchinjwa certificate and everything kuti uzunzi wachinjwa kunzi wamukadzi is a long process. So ndo pandanzi namama wangu because mai vangu ndi doctor ndokazvemapapu nditi asiyana nazvo chingogara wangu ita zvaungorarama life yako. So ndo pandakabva ndangoito so ndapedza like 2019 December like ndakuno kuZimbabwe
tangotadza kuwirirana pandazopinda mujeri. Right. Usara pina mjera arimbozokera ku Solusi University. Yes. Acceptance yakamira sei ye community yenyu pa college? Yeah, that's really very difficult because muno muZimbabwe hapana munhu anofanira kuti unzonzi uri ngochani kana kuti vanofanira vachingokutaurira munhu yakamira akadai munhu akamira akadai. So zvinhu zvinorema ende timasaidi vanhu havanyatsonzwisise kuti right gay chii chinomboitika. Mumwe anogona kuti is satanism, mumwe anoti munhu ada kuita mari but kune mumwe munhu ane masituations akasangana kuti mumwe munhu anogona kuabuse, mumwe anogona kusangana nemamwe machallenji ekuti handozvandi ndo life yangu mararamiro andiri kuita. Munhu anonyatsonzwisisa, mumwe munhu anogona kuti saka ndo mararamiro anoita vanhu. So vamwe vanongozvitora maybe just kungoti amanhu angoita zvokungonakirwa because munhu akatoberekwa ari zvaari but community inonetsa kuti izvi upset munhu akaita seiyoko ndo zvinhu zvinoitika. Okay. Yes. Anditi handi pawasadza kuwirirana mai yako chakakonzera kuti uende mujeri? So ndata like mama wakatumira mari wachida kutenga magas oxygen. So lakatumira mari Western Union. So pandatora mari iya to Western Union to my bank, pandavanyipira kuti mari ndaishayiwa. So nasekuru vangu vanoshanda kupresident wakati bvawazonditora bvavanondisungisa. Ndasungiswa ndakaenda kurusape remand. Nenda rusape remand ndakanogara just 2 days. Vananzi ndiyari nguva yecovid. Vananzi unozoya kucourt another day yacho anaenda kucourt. Vananzi why wakatora mari yami yako and everything. So ndakava nanzi 5 years in prison, like nanzi 5 years in prison, like ndasandambopinda mujeri zvava zviri zvinyowani kwandiri. Akwa-apply wiko? Akwa-apply. So ndapinda mujeri nejenda yangu ende zvinhu zvisingabvumirwi pamutemo ende majeri is not allowed. So ndakanyora tsamba kuna commissionary nichikumbira. Alright, usati wanyora tsamba kuna commission? Yes. Uri muprison imomo? Yes. Obviously kune ma-officers aya? Yes. Pane wakabudira pachena here kuti amana inini ndo zvandiri? Yeah, ndakabuda pachena kuna officer in charge ndikati inini I'm gay. And officer in charge vakashamisika nazvo because hawana kumbobvira wakanzwa zvinhu izvozvo. Ukatoudza munhu kuti ndiri gay kana kuti member of LGBT andoshoke kana kuti ruda kuedza kutaura kuti kudini. So pandakavaudza vakanditora bvavandiisa kuna councillor officer kana kuti HT bvavandikansela bvavati watotudza zvinhu izvi zvakatisingazivi. So ndirimo mujeri ijeri zvinhu zvakaoma uri mujeri. One kuti uwane kana kuti anything chekuti ushandise zvinhu zvinonetsa mujeri but sometimes ijeri rinombobatsira but kuti iwewe urarame unone something chaunoita. So ndakabva ndatanga kupika chigaro changu nekurarama kwandaita ndaida kunyora kune chikoro mujeri. So ndaida kunyora bva ndanyora accounts yangu bva ndanyorera kwaMutare bva ndatransfer to Mutare. So ndirimo mujeri zvinhu zvakaoma. Musungo chaiye umwe anogona kupinda mujeri asina adzingwa kana kuti mucommunity osungwa asina kana chekushandisa ende jeri inorakawandirwa nevanhu kuti vatry kubatsira vanhu is because of economy yedu yakadzika. So inyaya yekuti mabasa arimo zvese zvekuita zvino but challenge inozoitika kuti wapinda mujeri wauda kubuda jeri unosina kana kuti any mari yekuti uende kunzi wabuda jeri wabuda maybe muri mujeri munoita maprojects ekuchengeta huku ekuita zvefishing or carpentry but imwe challenge ndakaona irimo mujeri yekuti waita mabasa ese unofanira kuti munhu abuda anofanira kupiwa kana kuti mari kuti aisirwe mari every month ese ari kuita zvinhu kuti akabuda munhu asaite go back to community anobe zvinhu zvewani kana kuti anotora zvinhu zvewani kuti asadzokere kunoita crime iya futi. And sezvakaita organization yatakazojoina like team as my ex prisoners inonzi SOP inobatsira vanhu vakaita vari mucommunity vabuda mujeri vasisina like community ukadzokera vanhu vanokudzinga kuti
iwe wakambopara mhosva munhu obva asvika kuenda mucommunity so like tatora kuti batsira vanhu vakadai kuti abuda mujeri anoita something like project kuti anogona kuraramisa mhuri yake kana kuti anogona kuita something but vano vasina pekunogara so nhanga ndiri ndekuti if tikawana shelter yesoap inobatsira vanhu vakaita everywhere semwe ex-prisoner kuti anoziva kuti right ndikabuda handisi kudzokera kunofunga kunopara mhosva kana kuti ndinoita macrimes so jeri inodzidzisa zvinhu zvakawanda because unogona kupinda mujeri usina chaunoziva but unozobuda wane macertificate like ndakazobuda ndane macertificate akawanda PhD educator and counseling so zvinhu zvakawanda zvandanga ndisingazivi ndiri mukunze but ndamujeri ndakadzidza zvinhu zvakawanda kuti sazvinhu izvi zvinotowanika ende mujeri hakuzwi kuti uri kumba uri musungwa zvinhu zvakaoma kuti urarame urimo saka unotoda kuti right ndadya here ndawana chekufuka here ndawana chekufuga here zvinhu zvisingawaniki vanotry all the best Zimbabwe prison service kuti vabatsire vanhu but inyaya yekuti hakuna madonors enda zvinhu zvakaoma kuti vakwanise kubatsira kana maybe jeri rino 5000 kuti vabatsire vanhu zvinhu zvakaoma alright handi pa waudza officer in charge vakuendesa kuna someone else conversation inyanga iri kuti chi conversation iri kutaura kuti inini ame transgender like ndandoda help yekuti ndive safe because mujeri munoitwa zvinhu zvakasiyana siyana unosangana nemasituation akasiyana so ndandoda protection from officer in charge and security kuti ndive safe because I was a transgender so ndozvandaichemera kuti ndive ndiri safe vakati chi so vakanditi transferred to Mutare farm because ndokune anonzi single cell like unogara uri one cell so ndokwandakaendeswa kuMutare farm prison and ndagara kuMutare farm prison saka vasvika vachiti kuita handover ikoko vakasikoudza here officer in charge ipapo kuti tauya nengochani yanga yatotinetsa kwarusape zvakanoitika like ndiri kuno kwarusape ari second officer in charge akazonoita officer in charge in Mutare farm prison so anonzi Mrs. Sodzo so Mrs. Sodzo he understand me because everything zvese zvaindinetsa like wandaishare munainipawo maadvice so like vakanditi you're welcome but unofanira kungoziva kuti uri mujeri hauzi kumba and zvasiyana nevawararama uri panze kuno mujeri unofanira kutedzera the rules yemujeri so ndandiri protection ndaingoziva kuti ndingoriwo mujeri but kune masituation akawanda unosangana nawo ekuti mamwe waigona kuti ndomakunde saka ivo officer in charge vakazodza here mamwe ma-inmates paMutare farm prison kuti uyu munhu akamira so kana kuti zvaingozikanwa between iwewe naivo chete zvaitika like zvakafanira kuti ukasungwa munhu kunharaunda yaunogara kunoita 1 or 2 vanhu vanokuziva this person munhu tomuziva achita zvakadai so pandakanosvika ndiri parusape vanhu vaiziva kuti this person munhu it's a gay mugay so vaingoti vakachendai ndikatransferenda kwaMutare ndakangosvika ndichingonzi munhu ndozvaari so ndakazosvika pakunoti officer in charge ndokumbirawo kuti inangwa handina zvandiri kuita pachiri kana kuti anything but ndikumbirawo protection yekuti vanhu vandi upset like pakugara kana kuti pakutaura if kana ndichiya maideas angu ndichitaura neshamwari vasanditori eze kuti inini ndiri munhu akatosiyana nevamwe vanhu vese but nditoriwo munhu so ndopavakanounganidza vanhu vese kuti this person munhu uyo abuda pachena kuti igay so vanhu musazotora advantage yekuti imi kana makuita zvinhu zvenyu moti ndinhingirike inaita so like ndandiri protection plus magadi ese aigara ane each every time so ndandiri safe sometimes ndo pawakazopedzera wauya kuHarare Central kwakakamirawo sei so ndauya kuHarare Central ndakauya because of ndatorwa neorganization inonzi VSO like kutaura upenyu kurudzira vanhu kutaura kuti life inoraramika sei like vanhu pachirongwa and everything so ndo pandakauya kuno kuHarare Central zvinhu zvazvakaoma sejeri hombe kuti rinonetsa kuundestanda munhu kuti magariro and everything sometimes chikamu chinombonetsa and everything zvinhu zvinombooma chiri but ndo maitira ndakaibva ndazoya pano paCentral 2022 muna November ndauya vandazobuda 2023 January
2023 January. Yes. Welcome back from college. Yes, thank you so much. Ngatidzokerei mu prison. Yes. Wakanyora tsamba kuna Commissioner General. Yes. Yanga iri tsamba yaitaura nezvechii? Tsamba yakanyora kuna commissioner, like I start my organization. Organization yangu is my dream yakauya yekuti ndibatsire ma ex prisoners ne vanhu vanova ma inmates kuti kuvatisha about health, upenyu, mararamiro aunoitwa kuti munhu kana wabuda mujeri chii chaunofanira kuita, kwete kuti ndabuda mujeri ndonogara kuti ndinotarisa vabereki kuti vachada kundiritira ende kuziva kuti upenyu unoriritwa sei. So like tine anonzi masupporting groups atinoita mujeri kuti tochirehabilitate vanhu kuti munhu azive kuti akadzokera kucommunity anochicha maparents ake achanomutambira sei ende vachanogarisana naye sei. Umwe munhu chai ano asina pekunogara chaipo anoda shelter, anoda kubatsirwa. Koya imwe problem yevanhu vari kuita zvemadrugs, umwe munhu angonopinda mujeri ari Norway asingachanoziva. So as a PhD tota kuita counseling munhu each every time kuti munhu asawe achipinda madrugs ekuti anomwa madrugs, anoita zveguka, anoita zvekuputambanje neeverything, kuti munhu adzokere panormal kuti ave munhu ari right mucommunity. Zvakafanira kuti munhu akauya mujeri anogoramba aneside ravanoiswa kuti this person munhu aita zvemadrugs, kuti munhu zvipere zvozvozve kune vanoita inonzi pay counseling yekuti unoenda 1-on-1 uchinoitwa macounseling every day kuti unyatsozikanwa unzi right chii chakazoitwa kuti uzodai ende wabuda uri kufungei ende zvauda kuita zvii. So ndo program yandanda kuita in prison. Saka vakaresponda Commissioner General? Yes, vakaresponda ende vakavanditi you're welcome kuti upinde majeri ese uchitenderera. So now I'm so happy because ndaane permission yekuti ndinochipinda ndichikansela vanhu about HIV, about STI, ndichishanda ninonzi FSO SOAP organization. Yes. And saka ichitada kuti zvedu tibude mujeri, saka because vakomana aka vangonzwa kuti mukomana weingochari. Yes. Obviously vakutanga kutoti shamwari ndokuda. Yeah, vanhu vanongoti vaingonzwa kuti ndo zvazviri pati vamwe vanhu vaigona kuva vachindibvunza some questions kuti alright why you choose kuti uve gay. Vamwe vaigona kuva kuti ichira kujoinawo zvinhu zvaunoita but zvinhu zvekutoti indagonoseka because ninhoroondo kwandakabva sandine kunhu kwandakabva like nemaproblems andakasangana nayo haisi kungoti ndinongojoina but munhu nemasituation auno uchirarama mucommunity or muprison zvinhu zvakaoma. So like vanhu ndaigona kuvapa advice yekuti takasungwa but focus. Umwe munhu anokasiya mhuri but ungoti ndoda kuita zvinhu zvakadai hauzi kuti zvinobatsire munhu chii chakati asvike pastandard yakadaro. So vanhu counseling days vamada kuti right zvinhu zviripo ndezvekuti iwewe munoona wamunoti magays kana kuti ngochani pachishona vanhu vanodaidza kuti ngochani kuti sister kana kuti ani mazita akasiyana siyana. So it's not because of choice yangu yandakada kuti ndiwe zvandiri but maproblems andakasangana nawo akaoma kuti ndiwe zvandiri ende musatore vanhu sekuti munhu akadai but inyaya yekuti ndo zvaari ende community inofanira kuupseta vanhu vakaita sevavo ende vanofanira kutora munhu ugara naye pasi ubvunza kuti saka unomborarama sei, chii chinomboitika mulife, ndokuti unyatsonzwe problem yangu kana kuti iwe unyatsounderstand kuti zvishuwa vanhu vavo mucommunity varimo vanhu vakaita sevavo. Yes, there you are. If you have any questions for Mazvita, just post on the comment section. You will respond as the program goes on. Feel free to ask any questions. And as I've said from the beginning, he is tired of being insulted. Achichabatsira izvo akatozvigamuchira, saka mukaramba muchimutuka hazvina nebasa rese. Asi kana mine mibvunzo, kana mine zvamuda kuziva, kana mine zvamuda kudzidza, postai pa-comment section. Mazvita ari pano anobva akupindurai. Vanoti yakatambika jeri rinopera. Handi ndio slogan yekwenyu. But tiri momo Mazvita. Wakambosangana here nevamwe vanyatsoona kuti zvechokwadi uyu mugay
muri muprison kana kuti vaizvivanza kana kuti pane mwe akatoya kwauri akati chamwari unoziva kuti ininiwoka ndozvandiri. Zvakaita seizvozvo zvinonetsa kuti uti munhu kana munhu anouya kwauri kuti igay because mutemo wedu wezimbabwe haubvumirei zvinhu zvakadaro ende apa toti kama in closed community senge iwe wabuda pachena tiri kumutare farm vanhu vatoadreswa kunzi munhu uyu abuda pachena mugamuchire ndozvaari ndosandoti hapano here mumwe akazongoya akati shamwari unoziva kuti iwe waita basa ina hangu handikwanisi kubuda kuvanhu vese vari muno but I'm also gay. Vanhu vakadaro variko ende vanhu vakadaro ndaisangana navo but chinhu chinoitika inyaya yekuti totakasungwa ende kuti munhu umubatsire kana kuti umupe maideas ndegona kupa kuti shamwari nyaya ingoripo takasungwa but zvinhu zvinopera let's focus neupenyu hwatiri kurarama sofa tiri pano. Vanhu vakauya vakawanda kuti takanzwa wakabuda pachena isusu tinongozvinzwa kana tinoziva kuti zvinofamba sei. Vamwe vaingona kuti kana wabuda tipewo nhamba dzako tinozokubata tinaudindiri so like zvinhu zvakawanda kuti vanhu vanongonzwa kuti uchitofamba unonzwa kuti mamonero ndiye wekauya anonetsa ichichi saka zvinhu zvangoti ameno mwari vanongondichengeta ndingosurviva ndiripo but prison yakandiprotecta from the way andandimumuprison but vanhu variko vanhu vakasiyana siyana vanhu vakasangana vanhu vanozviita vanhu vasingazviite haunyatsokuzivi kuti ndo but prison yakandiprotecta from wabuda mazvita mujeri ukama wako nambuya yako tongoti in general nefamily yako wakamira sei? I know kuti it's just too early 23 January now in March almost a month and a half. Yes. Like now, it's very difficult. It's a personal issues. Is like I know it that you can understand him. Can also wait call what has been, but so far it's fine. And it vakakugamuchira zvavo tonimbotara amai naambuya ava ndo vanenge vari close newe vakakugamuchira ambuya namai. Yes, vakanigamuchira. Anditi uchitarisa wakagara South Africa. Yes. Anditi nemuno muZimbabwe. Yes. Community yenyu inobatwa sei? Difference iripo panyika mbiri yakamira sei? Pakati pomei like mararamiro atinoita akaoma tiri muno muZimbabwe because vanhu vane stigma yavanoita kana kuti vanoita xenophobia yekuti vanhu vakadaro hativadi kuona mucommunity and atito so ndakanyora imwe program yangu ndakati Zimbabwe is not safe for LGBT community because zvakaoma zvinhu zvekuti remember LGBT ndio uri kurarama mucommunity ine vanhu vasiri members of LGBT saka situation ino yakawanda kuti uzvipropose kuvanhu kuti ndozvandiri unochitya kuti vanhu vachazonditi vachazotaura kuti kudii so ndozvazviri. Handiti ngati ndanzwa uchingotaura ngoti SOAP SOAP stands for Save Our African Pride. Do SOAP is an abbreviation. Yes. SOAP basa rayo inoita nezvei? SOAP inodhila nevanhu vari ma-inmates ari mukati meusungwa nema-ex prisoners vanoabuda mucommunity abuda mujeri apedza term yake kuti abuda chii chaakadzidza oro chii chaari kufunga kuda kuita muupenyu hwake zvawakagumira munzira chaada kuita like so far kune maprojects achazobuda like tiri kutsvaga mafunds hatisati ane mafunds anomirira ma-ex offense so like ndangandaenda ndekuti if tikaita kana kuti vanhu 10 vachibva side rekoti kana kuti manicaland vamwe vachibva mashonaland tikaona ari ma-ex prisoners edu tirifunga kuda kuita maprojects ekuti anoraramisa ma-ex prisoner kuti vasadzokere back kusungwa asafunge kupara mhosva koya futi ma-inmates anova ari mujeri kuti if kana ari mujeri patotiita nawo maprograms kana taenda noita kuti toita zvesoap kana toita nezve-HIV and AIDS kuti munhu azive kuti matreatment inombofambiswa sei zvinombotaswa warimo mukati momo tochiziva kuti orit tine mamembers edu ma-ex offense edu kana azobuda akadai munhu ari kufunga kuda kuita zvakadini abuda panze so isiro tichiziva kuti orit kana tichitsvagawo mafunds totsvaga mafunds kuti tira kuti tibatsirwe nezvakadai mwe anoita carpent mwe anoita zvekuruka musoro mwe anoita zvakasiyana siyana so tochida kuti tizive kuti vanhu vedu
vari serious ndevapi kuya vamwe kuti zvava tikatora vanhu vanofunga futi kupara mhosva odzoka futi mujeri. So isusu tine kuti tinogona kupa munhu first chance, second chance, third time, but ukazoita kechi4 hatizokwanisi kushanda ne because unochifunga kuti wangoramba uchitati uchipara mhosva. Ndo mashandiro akaita neita tinonzi SOP. Saka nezve muri kupinda mumajeri muchitaura nezve exactly. So izvo so far tiri kupinda majeri tichitaura nemaprograms iyayo tichiita macounseling nevanhu one on one nevanhu ivavo. So far hatisati tanyaswa nemafunds kana tanyaswana vanhu vanotisapota, but so far tiri kufamba neinonzi VSO organization. Community yenyu inoacceptwa zvakadii kumachechi? Ndiwe unozoti wakabhoni neChristian family muchienda kuchechi, ambuya vabva vatoda kuti pavakangovaudza kuti ambuya ini ndiri ngochana vakabva vatopfugama vakatanga kutsanya. Ana ambuya tomboti maChristians handi kumafundisi machurch leaders, community yenyu vanoaccepta sei? Like iname Seventh Day SDA. So pandakabuda pachino ndozvandiri vanhu vakatanga kundiscratcha, vanhu vakatanga kundibvisa one by one, like kuti why you choose nzira yakadaro. Like ndaimboenda ma1 on 1 mapastor vachindiudza kuti zvinhu zvauri kuita izvi hazvina kunaka, but munhu kana zviri izvo zvauri haukwanisi kuzviti izvi handizvide, but izvi ndauda kumira because of ndingiri handitauri neso. Kana munhu wangori zvauri ndo life yako yawazvipira kuti ndo yandida kurarama. So chechi inozouya hayo kana kuti hatidi, but inini ndakaona kuti chechi the way yawakandiita ndakabva ndazviinclude pandabuda muchechi pandazoenda kupostori. So now I'm a Zimbabwe. So chechi kwangu wakazviupseta because ndo pandakaenda kuchechi koko ndo wakazvitambira the way kuti wakandiprofita kuonesa kuti iwe yaigay. So handina kushokeka because kwese kwandaenda maprofesi handinambobvira ndakadomwa kunzi iwe ndo zvauri. So ndakatofara because vakandiudza chokwadi changu ende handina kuzonyara. So ndo pandakabva ndati now ndokundwa ndakunamata because ndakabva ndo zvandiri ende vakanditambira. Saka tinonganimbodzokera kuSDA. Iwe ndo wakazodecide kuti rega ndibude muchechi. Wakuona nediscrimination yawanga uchifesa. Ndobva waenda zvako kumasoko ndobva waunogara. Mweya ndobva wauya. Bhire mweya ndobva rauya. Rakati mazvita baba sumukai. Rakati hanzi chiipa mune mweya. Wantaura kuti iwewe unoita zvechungo chani. Ukabva wati amen. Ndabva ndati zvishuwa ndo zvandinoita. So like handina kuda kuiga because ndatobuda pachina musociety ndepano handina chandaizoiga because ndo zvandandiri. So ndakangozviupseta pandangozvitambira ndo zvandiri and for wanditambirawo. Iwe mweya hauna here kuzoprofita kuti mazvita zvinhu zvauri kuita zvakaipa kana kuti zvakanaka, nekuti hongu wakuona kuti ndo zvauri, but pane zvawakataura izvi maadvantages madisadvantages kana kuipa kwazvo kana kunaka kwazvo, kana kuti wakangotaurawo zvawaipa vanhu vakumirira ipapo? Vakangotaura zvanzi munofanira kuwana kundidzo. Saka izvi shuwa kundidzo ndakadziwana zvangu, but zvinonetsa kuti munhu uregere. Saka ndizvo zvacho. Tichitesa tu masecti aya apo madzibaba nekuSDA uko kwese tongoti wakabuda pachena kwese. Vakanyatso kuaccepta zvokuti munhu ndo zvaari dziri tu ndivapi apo ipostori ndo yakanyanya ndapset. Saka hakuna ka discrimination yekunongedza? No. Chiri pamwe kwakunetseka bhozi mese mune makapfeka magemenzi, saka mafambiro nemaitiro mamwe chete. Plus chinoitika kune anonzi right tomboti kune anonzi matransgender, kune anonzi malesbians, kune inonzi gay, kune inonzi bio and transgender intersex workers. So zvafanira kuti inini ndikatorwa fomo hapana munhu anombozvifunga kuti inini ame gay, but the way yandinoita mafambiro mamovements ndo show this person that is a member of LGBT. But vanhu vari musociety unotoona kuti munhu ariko, but hauna paunowa because you are one family. Ende hauna paunozoti munhu yakashata kana akadini, takangofanana ende hatiwengani because tiri kutofightawo marules edu ende tiri kutochemerawo kuti tive safe muZimbabwe.
And it Yes. and a private life yawam. So are you in love? Now I'm not in love. Ushaya. No, I'm not ready now. Oh, you're not ready. Why? Ah, Uch- ndakambva kusungwa saka recover from. yeah. But how is it difficult or easy to find love within your community? Zvakati for me sometimes because mararamiro atiri kuita izvozvi kuti uone munhu zvakati zvinoti for me yeah in life yeah. Kucommunity kwenyu isi kwedu kucommunity kune ma-sex workers totoziva kuti ana Johanna ana Furenga vama-sex workers ende vanotomira wako vachitengesa bodi kwenyu vari kuhere ma-sex workers. Okay, so like now we are working with Sesha. Yes. So Sesha is another organization. Nyazodila nema-sex workers. Into my side of LGBT, I understand maybe but yes, my sex workers are kuichikadzi. Yeah, we deal with the Sesha, we deal with my organization akawanda anoita nezvinhu izvozvo but variko vamwe patinasa ndakamboona kuside kwavo. Yes. The idea behind kuti kana notion yekuti uri kuzviita izvo because uda kutsvaga mari asi kune mari tsere kucommunity kwenyu. Yeah, ipapo izvi zvinonetsa kuti munhu understand. Zvakafanira kuti ndizvo zvandamboedza kutsanangura kuti kune umwe munhu akaberekwa ari zvaari koya vamwe vanogona kungotaura nepasi pekuti izi satanism kuti mwari kutsvaga mari but ina ndisandakambozviona because inini ndakangoberekwawo ndizvo handiri saka handina kuti ndiri kutsvaga mari kana kuti ndiri kudini. Exactly. Handiti right tochidzokera kuorganization yako mazvita zvamungade for now so that mukwanise kuita maprograms amuri kuita ndezvipi? Like izvozvi toda kuti tikwanise kudhila nema-inmates nema-offense kuti if tikangowana support yekuti tikwanise kuita ma-projects nema-ex-prisoners nekuenda kunoita rehabilitation ma-inmates ari mukati meusungwa kuti vazive kuti life inomboraramikwa sei, chii chinomboitika. It's not because of unoona anongoda zvinhu zviri fast man zvongoti ndikangowana mari ipapo but munhu unofanira kushanda chiziya unofanira kuita chinhu chemaoko chekuti munhu anoadmira kuti this person ari kuita zvinhu zvine musoro. Ndo chiro changu chandingati tingakwanisa kuti tikaona mafunds anogona kutibatsira kuti tikwanise kureza that soap nema-ex-prisoner nema-ex-offense ari mucommunity so far ndo zviro zviro. Handiti saka vanenge vachida kukuwanai like now to live a program anogona kunge vaine mamwe ma-ex inmates akateerera and vanenge ma-situations but vangavitoshaya kuti zvino dambudziko redu tinoturira kunani imimi vanokuwanai kopi vanhu alright. Ndine Facebook page inonzi mazvitarwambara kana kuti paemail inoti mazvitarwambara93.com kobva kauya WhatsApp page yangu business inoti 0779 44 14 73 only zvebusiness under soap zvinobatsira vanhu kuti dzimwe nyaya if kana uda kuitawo patinodhira nema-ex-prisoners ndo nhangandira yedu nekubatsira vanoda kubatsira ma-inmates ari mukati meusungwa vanoda kuziva kuti izvi zvinombodira. Kune vamwe vanhu kuti mujeri chaimo zvinhu zvakaoma like jeri rasiyana nemamwe majeri ekunze kwenyika kuti South Africa yekuti ukashanda unogona kubuda une something une mari but now Zimbabwe yedu isusu as Zimbabwe Prison Service munhu ukabuda vanoda kutsvaga organization yekuti ipiwe bus fare upiwe kana kuti something hembe dzekuchinja. So if tikawana mafunds ekuti tikawana mari yekuti munhu akabuda jeri anowana mari yekuti anowana mari yekuti asvike kumba kwake but awane hembe dzekuchinja. Umwe munhu angonosungwa asangana hembe ende jeri harikwanisi kuti upe munhu zvinhu because dai jeri raikwaniswa kana kuti Zimbabwe Prison Service ibatsire kuti musungwa pano ari mujeri akwanise kuwanawo kana kuti $1 per month achipiwa mari kuti paanozobuda anobuda ane something chekuti anokwanisa kuzoshandisa kana kuti anokwanisa kuti abuda panze anogona kutowo life yake panze. So ndo mamwe masituation atosangana nekuti munhu anozodzoka futi unoita crime asina something chekuti abate kana kutiwe.
so isho changu ndekuti jeri pavanoita maproject avo vari mujeri momwe vachidzidza vakwanisawo kana kuti apiwewo mari akwanisawo kuitawo life yake azobuda. So ndo zvinhu zvatiri kuchema izvozvo kuti zvinenge zvichiitika. Handiti. But makambosvikira kuna commissioner nezvichemo izvozvo kuti commissioner tiri kufungidzirawo kuti takadai ipapo hatisati tanyatsosvika but ndo nhangariro yatiri kufamba nayo iyo. Handiti. Yes. Ngatiti takudzwa sorry mazvita national sports makazara maZimbabweans different walks of life and wapiwa mukana wakunzi tiri kukupa maminitsi mashoma maviri kana matatu taura nezvaunoda kuti zviitike kuma-gays, lesbians, bisexual and transgender. Mukana ndiwoyu wobva wadisappear ako isi program yako nopera, so takupa mukana we 3 minutes idzodzo zvaunoda kuti Zimbabwe izive nezvecommunity yenyu ndezvekuti chii? Ini nangu ndezvekuti ndativaone as a one family and ndativade vanhu ivo vari kumcommunity but ndatisavaskilichi ndatisavatuke shure yedu ndeyekuti tive tine upenyu hwakanaka mucommunity or tive nelove kuti tisavarase vanhu vanotaura ndipasipo but ndative ne1 unit tingori vanhu vakafanana nemi and we love you all as Zimbabweans. Yes. There you heard it from Mazvita. If you have any questions, Mazvita is going to respond via the comment section. If you have any other and you don't want to come out in open, get in touch with his contact details that are below. And he has also said he has a Facebook page. He has also a WhatsApp business. Get in touch with him. He is ready to answer all your questions. But the question that remains is, if one of your family member will come to you today and say, Dozhandiri, I am a lesbian, I am gay, I am bisexual, I am a transgender, are you prepared to accept it? But time is still there for you to learn more about this community so that when it happens, you won't be shocked. My name is Robert Tapmane. On behalf of our crew, for now, bye-bye.